Ndakauya panapa ndichiti ndikubva kuchipinge kunotsvaga meni, murume akaenda negirlfriend. Mavarangarira here ava? Ndadzokera kumba pasina 1 week murume akabva atanga kufona zvaanga asingaita ane 3 years asati adzoka. Saka pari zvino akuita achidzoka achimborara zvanani. Aiwa ngatimborovera mhururu kuna Jesu ko. Hello guys, welcome back to my channel Nose Media ZW. I hope mchiri kurangarira madha vaya kuenda kuchipinge vachiendera kunotsvaka meni yekurova murume wavo. Aona murume wavo ane girlfriend, so vadzoka zvakare with the testimony. Let's hear kuti zvakafamba sei. If you are new to this channel, please subscribe, share, like. Yours, Nose Media ZW. Ndakauya panapa ndichiti ndikubva kuchipinge kunotsvaga meni, murume akaenda negirlfriend. Mavarangarira here ava? Ndadzokera kumba pasina 1 week murume akabva atanga kufona zvaanga asingaita ane 3 years asati adzoka. Saka pari zvino akuita achidzoka achimborara zvanani. Aiwa ngatimborovera mhururu kuna Jesu ko. Munoziva bitterness inotiuraya tiri vana vadiki, zvigumbu zvatisingazivi. Kana wakatakura chigumbu chausingazivi kuti chigumbu ichi chapera rini, chitsvete. Ngogara wakangotakura chimwe chigumbu so. Zvakaipira kutakura chigumbu chinokurasisa nzira. Kana wanga uchifanirwa kunanga uku, unopedzisira wananga kusiriko. Hama yangu uri panapa, muupenyu munosanganikwa nezvinhu zvakawanda. Ndura kuti kana wanga wakatakura chigumbu, handizoti chigumbu chako ndechei. Ndura kuti nhasi umbochitsveta uko, utange kuwe focus nerwendo rweupenyu hwako. Zvigumbu izvi zviri kuita kuti timbopedza nguva yakakosha. Mune murume, murume akaenda negirlfriend. Alright. Ngatimbokandai zvigumbu kupi? Ndiri kuona kuti muri kutsvaga meni. Muri kutsvagirei meni? Ndakabva musi weThursday kuchipinge. Yeah.